Vidare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, please post for me. Asi please vigaiwo chitupa changu. Inini ndiri mukadzi ane 54 years. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakaroorwa nemurume wangu. Ndaroorwa kudaro. Takabva tagara zvedu zvakanaka nekuti taigara muHarare. Zvadaro upenyu wakabva wazotanga kuoma, ndokubva anditi ngatidzokere kumusha kwake tinogara, kana zvanaka tozodzokera muHarare. Mukoma taidanana inini nemurume wangu, then akazobva kumusha achidzokera zvake kuHarare achida kutanga kampani yesecurity. Ndiwo musi wandakazopedzisira kuonana nemurume wangu. Ndakasara ndichigara nevana vangu. Ainge andisiya nevana vangu vatatu, vakomana vaviri nemusikana 1. Upenyu wakabva wazotanga kuoma zvekuti life yangu yainge yava kurwadza. Ndaiva munhu uya ainge ava kungoraramawo nekungorimira vanhu zviya zvekuenda kumaricho. Then ndaona kuti zvose zvinhu izvi zvandainge ndichiita hakuna kana kwazvaizokwanisa kundisvitsa, sezvo panguva yacho mukoma ndainge nditoriwo mukadzi wechidiki. Ndakabva ndafunga hangu zano, ndikabva ndati zvinenge zviri nani kuti ndinge ndichinotsvaka hangu basa rehouse girl. Murume wangu anga atova neumwe mukadzi, ndo zvatainge tichingonzwawo. Taiti tikaenda kumagrosa, then waibva wanzwa vanhu vachiita kunge vanokunyeya, vanenge vanokuseka, so vachiti uko kwavanoenda kuHarare hanzi vanowanzo kusangana nemurume wangu aine mukadzi wake munyowani. Saka one day ndakati ndiri kubasa, mwana wangu akati achibva kuchikoro. Saka paakapfuura nepasupermarket yekwa OK, akabva azopinda mushopu neshamwari dzake vari 3, ndokubva vazoba mabhisiketi. Vamwe vacho vakabva vamubatisa, ndokubva abatwa nemagadhi. Magadhi aya akati abata mwana wangu, ndokubva azotanga kumuchikidzira kuti vainge vachida kumuendesa kumapurisa, but vakabva vazomusunungura, vakabva vazomuregerera. It was late at that time pavakazomuregerera. Saka mwana wangu ndokubva azodzoka zvake kumba. Paakadzoka kumba akabva asvika kuti paakadzoka pamba akabva aona kuti pamba painge pasina kana munhu. Inini at that time ndainge ndava kutokwanisawo kutoloja ka 2 rooms kangu nevana vangu. Then iye mwana uyu paakasvika pamba akaona kuti pamba painge pasina kana vanhu, iye akabva azotora parafini iyo yatainge tichishandisa kuti tinge tichibika nayo. Then akati atora parafini iya akabva azopfeka hembe dzake dzakanaka, ndokubva azotora parafini iya akabva azozvidira mumusoro neparafini, ndokubva atora matches ndokubva azvipisa mukoma. Mwana wangu uyu mukoma akazvipisa ndokubva azofira mumba. At that time zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndiri kubasa. Pandakazodzoka mukoma ndakazotongoita zvekutongoudzwa nevanhu kuti imba iri kutsva. Murungu wangu ndokubva anditi ndinge ndichipinda motikari, akabva adhiraivha neni akaenda kuya kwandainge ndichiloja. Zveshuwa mukoma takatoona kuti imba yainge yatsva, but chakaitika ndechekuti mamwe maloja pavakaona kuti mumba mainge muchibuda rimwe zihutsi, ndo pavakabva vazokasika vakabva vazodzimura moto uya. Mwana wangu mukoma pavakamuburitsa mumba muya, iye ainge achiri mupenyu, but makuvadzirwo acho ainge aitwa nemoto ndiwo akazoita kuti mwana wangu ange achifa. But asati afa, vanhu vakamubvunza kuti ko chii chainge chaitika, because vakangofungidzira kuti zvimwe kuda parafini ndiyo yainge yaputika, but mwana akabva arondedzera zvose zvainge zvaitika. By the time inini pandakazodzoka kumba ndakatosvika mwana wangu atofa kare. Ndakarwadziwa mukoma. Chakandishamisa zvichibva kuitika zvinhu izvi, ndakabva ndazoona murume wangu achindifonera at that very same time mukoma. Mwana wangu ndichingoona kuti ainge afa. Phone call yakapinda mukoma. Ndakabva ndatoona kuti ingawani munhu ari kutaura apa murume wangu.
iye akangondifonera achindibvunza kuti ko vana vari sei, just like that. Murume ndokubva atodropa call yake inini ndisati ndatombokwanisa kuti ndinge ndichiresponda, because at that time ndainge ndichichema mukoma. Ndakabva ndazokumbirawo vamwe vainge varipo kuti vange vachindijusira airtime. Ndokubva ndazokumbirawo landlord kuti vange vachitaura nemurume wangu, because inini at that time situation yacho yandainge ndakatarisana nayo mukoma ndainge ndisingatombokwanisi kana kutaura pafoni zvamuchose. Then landlord vakabva vazofonera murume wangu ndokubva vazomuudza tsaona iyo yatainge tasangana nayo. Iye akabva avakatira foni asina kana kumbovapindura. Mukoma ndakazoti ndichingoudza vanhu kuti rambai muchingozama kumufonera, asi vanhu vainge vachingoti foni dzake dzainge dzadzimwa. Zvaita sekunge kana aiti kana akafonerwa nenhamba nyowani then foni yake yaitopinda zvechokwadi, but kana ukazozama kumufonera kechitu that same number waibva wazongoona wava kuendeswa kuvoicemail, zvichiita sekunge murume wangu ainge achingobloka all of the new numbers. Ndakazotobatsirwa nemunhu uya wandainge ndichishandira kuti ndinge ndichiviga mwana wangu. Mukoma kunze uko kune vamwe vanhu vane moyo yakanaka, because vanhu ava mushure mekunge vandiperekedza pavakaona kuti murume wangu iye ainge asingatombodi kana kutaura neni, then vakabva vati vari kumbodzokera kumba kuti vange vachinoronga kuti vangazvifambisa sei, but vakabva vatondiudza kuti inini ndisaramba ndichichema, because machemero acho andainge ndichiita kunyange vanhu vose vainge varipo vaitozviona kuti munhu uyu machemero acho aari kuita haasisiri kuchema mwana wake, but ava kutochema nhamo yekuti zvino zvinhu zvazvadai ndichatangira pai, because mukoma situation yacho yainge yakaoma. Ndainge ndisina kana senti, ndainge ndichingoraramawo upenyu huya hwekuti kana ndikashanda ndikakwanisa kubhadhara rent nekutengerawo vana vangu chikafu, nekutiwo ndinge ndichivatengerawo mauniform, kunyange zvavo vainge vachingoenderawo kuchikoro kuti vanodzingirwa school fees. Asi ndaiti kana ndikakwanisawo kuita zvishoma izvozvo zvandinenge ndaita, ndobva ndati inga Mwari makanaka. Zvinhu izvi pazvakaitika kwandiri mukoma ndainge ndichitori mukadzi wechidiki. I was still very young, because ndakapinda mumarriage at the age of 16. Ndo pandakamitiswa nemurume wangu iyeye uyo akazongonditiza mushure mekunge azotanga kambani yake yechisecurity. Mukoma at that time I was only 33 years of age. Zvinhu zvainge zvakandiomera, ende kumusha kwacho kwandainge ndakabva hanzvadzi dzangu vaingovawo vanhu vekuti vaingotenderera nenyika vachingoitawo zvekunwa doro pasina kana ainge achikwanisa kundibatsira mukati mekurarama. Saka mukoma upenyu hwangu hwaingova huya hwekuti ndini ndainge ndiri baba apa ndirini futi amai kumusha uko kwainge kuine vabereki vangu. Zvakazoitika ndezvekuti vanhu vaya vandainge ndichishandira vakabva vazouya nevamwe avo vavakati ndo vavainge vatsvaka kuti vange vachizotakura mutumbi wemwana wangu kuti unge uchizoendeswa kumusha. Mwana wangu akabva azotanga aendeswa kumochwari. Vayawo vanhu vandainge ndichishandira vachiitawo busy rekuita mapreparations. Mukoma vanhu ivavo handidi kuvanyepera, because vakandibatsira ende vakatondibatsira kuti ndinge ndichienda nemutumbi wemwana wangu kumusha. Ende kunyange mwana wangu tichibva kunomuviga havana kana musi wekuti vakazombondiudza magara moyo ekuti takakubatsira. Asi takazoti tadzoka kuno kuHarare ndakangoti ndati shandei, then ndipo pandakabva ndazonzwa vanhu vaya vachiti kubva kudhara vainge vari muprocess yekuti vange vachigadzirisa zvinhu zvavo kuti vaende kunogara kuUK. Pavakandiudza zvose izvozvo ndakanzwa mwoyo wangu uchitsemuka, because ndakabva ndaziva kuti nhamo yangu iya yekumashure zvino yainge yatanga zvekare. Sezvisinei vanhu vaya mukoma vakazamawo
kundipa pashoma apo pavakandipa kuti ndinge ndichitangawo kabusiness, but munongozivawo kuti tumabusiness twekuita chivhenda muZimbabwe zvinenge zvakangofanana nekuti kunenge kuri kungotambudzika koga. Vanhu vaya vakati vaenda kuUK, ndakabva ndazosara ndichishandisa kamari kaya kandainge ndakapiwa nevanhu vaya avo vandainge ndichishandira. Mukoma mukunoshanda ndimo mandakazotanga kunzwa nemakuhwa. Apa pandakazonzwa zvinhu izvi painge patopera gore kuti murume wangu uya ainge atova a businessman, hanzi ainge achitozivikanwa ende anonyanya kuzivikanwa kuma areas ekugweru. Iye basa rake raanoita nderekuti kune vanhu vaya vanenge vaine mining claims avo, saka iye kambani yake inoita izvo kuchengetedza mining claims evanhu, kana kuti vaya vanoita zvekusponsor makorokoza paya panenge pachicherwa goridhe. Iye ane masecurity ake anoenda kunorinda makorokoza iwawo, then vamwewo masecurity ake ndo vanotorinda kumamaini aya atori pamutemo. Ende murume wangu mukoma at that time ndakatonzwa kuti munhu atova nemazimari ake. Pandakanzwa nyaya idzi mukoma ndakanzwa ndichita kurwadziwa kuti asi wai murume wangu akatadza kana kuya kuzoona pakavikwa mwana wake, because ndakatanga ndichamusendera mamessages after mamessages, asi kunyangwe pari paWhatsApp aisamboresponda. Kutovhura mamessages waitoona kuti munhu avhura mamessages, asi kuti ange achingokupindura handizivi kuti wai ainge asingadi kundipindura. Saka semunhuwo wekuti ainge ari pakurwadziswa, ndakabva ndazongosanganawo nevamwe babawo vainge vari vechikuru, ndikabva ndazongoti chiregedzai zvangu ndingotorwa nababa ava ndikwanise kuwana munhu anondichengeta. Asi history dzandakazonzwa mukoma ndedzekuti murume wangu hanzi akabva azoita vamwe vana ava mukoma vose vakapera kufa. Mukadzi uya akanditorera murume apo pavainge vakasangana muHarare ndokubva vazotanga kuenda kunogara kugweru. Hanzi mukadzi iyeye mukoma akangofa. Hanzi mukunofa kwake ainge achingoridza mhere achiti pane chinhu chiri kundirova, ende mukadzi uyu akabva astroka. Hama dzemurume wangu dzinotondiudza kuti ivo vanotonzwawo kutya kuti vange vachienda kunoshanyira murume wangu kuimba yake yekugweru ikoko, because hanzi anongogara ari ega. But iko zvino zvaava kuita hanzi ndezvekuti anongoti kana akatora mukadzi akagara nemukadzi uya kuda kwemwedzi kana kuti 2 months obva atodzinga mukadzi, ava kuita sekunge munhu ane kamwe kakupenga so. But mari dzaainadzo mukoma, ndakanzwa kuti murume wangu ane imwe mari, hanzi mari yakasviba. Zvichitaurwa izvo zvinonzi mumba make dzimwe nguva unokwanisa kutoti uchitopinda obva watoona kuti patable panenge pakawaridzwa mari. But hama dzake idzo dzinopota dzichitaura neni, ivo vari kuti mari iyi inorakidza kuti ine ropa mukati, because iye nemukadzi wake iye wekugweru uyo akazoshayika hanzi vainge vakaita vana 4, but vana vose ava 4 mukoma hanzi vakangofa vose at the age of 10 years. Mwana hanzi aingoti kana akangotena 9 obva atotanga kutorwara. Paanorwara obva aendeswa kuchipatara, dokta vobva vati iasma. Vose vari 4 vana vavakaita, vana ava vakangofa at the age of 10. After that amai ndo pavakabva vazotevera. Hama dzemurume wangu, the reason why dzichiramba dzichingonditsvaka inhau yekuti inini nemurume wangu tainge takaita vana vedu vakomana 3. Saka kudzinza kwavo vamwe vose vakabva vazongoita vana vasikana. Vana vangu ava 2 vandakazvara apo pandainge ndichigere nemurume wangu ndo vega vana vakomana vatingangoti vakazozvarwa mudzinza mushure mekunge vamwe vana vakomana varoora. Saka mukoma inini vana vangu kubva hama dzemurume wangu padzakatanga kutaura neni, I have been so protective because ndinototya kuti what if murume wangu ari kutsvaka access yekuti ange achizochekeresa vana vangu. Inini my message to the other single ladies out there ndeyekuti
Kana ukaona murume akusiya uri musituation yekuti unenge uri pakutambudzika, zvinhu izvozvo zvisakurwadza, because zvimwe kuda Mwari vanenge vachida kutokununura, nekuti dai ndakaramba ndigere nemurume wangu, zvimwe kuda ndingadai ndiri inini ndakazofa nestroke iyo yakazouraya amainini vekugwero. Ende amainini ivavo vakandishainira mukoma ndiri pakati pekutambudzika, nekuti dzimwe nguva ndaisvika pakuomerwa neupenyu, kusaziva kuti ramangwana rangu nevana vangu richazovei. Mukoma, iwo ndo nyaya yangu. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndo mashoko angu ekurudziro to all the single mothers out there. Hei zvakangooma hazvo vedu we.